ka 1960 pakauya baba kuti muno kuBindura pamupuranga. Vakandiona ndichiita standard 3 ndine 15 years. Ndoko vakandiparidzira zvajesu ndikatendeukawo ndikaponeswa. Ndikaona Mwari achiita zvishamiso. Pane vamwe mai vakanga vasingaoni vanzi mai manhombai vakanamatirwa nemunhu waMwari vakasvinura. Panga pane umwe mwana wamupurisa akanga asingagoni kufamba akanamatirwa akaporeswa. Tine vamwe mai vakange vainzi baba namai ngwenya vakange vakwegura vasina vana vakanamatirwa vakapora vakaita vana 5. Vakatisiyira Mwari wavo, vakatinyorera mabhuku 3 atiri kuverenga. Saka iwaya anotichengeta, anotigaira mukunamata Mwari. Hatizorasika, hatizoisa semapenzi, asi Mwari anotichengeta, anotiitira zvakanaka. Hazvidi kusiya nokuti munhu waMwari hasisipo, asi tinoramba tichitevera dzidziso yaakatidzidzisa iyoyo. Inotichengetedza, inotipa kuti tirambe tichida Mwari wacho, inotipa kuramba tichikura muna Mwari wacho, inoramba ichitisimbisa murwendo rwokunamata. Saka ndiyo kurudziro yandingataura. Isusu seuniversity basa ratasiyirwa nderekuita tsvagurudzo. Baba Guti vakasiya dura rakakura, vakanyora mabhuku mamwe madiki ekuti chero ana anogona kubatawo vakabatawo mazwi mairi. Asi tichapfuurira mberi tichiita tsvagurudzo kuti zvairevei, vaida kuti kudii pane chimwe nechimwe chavakaedza kunyora. Ivo panguva pfupi yatakazonge tiinawo vaitiudza kuti zvese zvamunoda ndakaisa mumabhuku. Saka tichatsvaga kuti zvii zvavakasiya vapfaikira mumabhuku imomo, tozvitambanudza, tozviradanura, toburitsa kuti development yomunhu, kubudirira kwomunhu, kubudirira kwenzvimbo kunobva pai. Tichiramba tichivaka pane zvavakatanga. Tinotenda kuti vakatipa mbeu, isusu tichadyara, ende mbeu ichamera, kune goho guru richabuda.